Thank you so much. Amen. The guy didn't make it to all the board of elders, Amen. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Then Boaz said, it's fine. Thank you. Ruth chapter 4 from verse 5 up to 7. Chapter 4, verse 5 mpaka 7. Zvino Boaz akati, vairora unotenga munda uyu kuna Naomi, unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyoyo mumba ikati, handigoni kuzvidzikunurira ini kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ini handigoni kuudzikinura. Zvino iyi ndiyo tsika yakanga iripo kare pakati pavaIsraeri kana vachidzikinura nokutsinana, kuti zvose zvisimbiswe. Munhu waibvisa shangu yake ndokuipa hama yake, ndiwo waive mutoo wokupupura nawo pavaIsraeri. Tinotenda tinamati baba tinotenda nyika mushimiro yemangwana nekutawai kuupenyu shogoleni rinotisiura rinodzidzisana nekuchigonesa mbiri nechikudzwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Tinotenda zvikuru. Tsamba yaverekwa iri chekuita nemukadzi wakabva kuMoabhu anonzi Ruth, wakauya naiva namwene wake wainzi Naomi kuBethlehem. Zvino mazuva aya akaenda kunoshanda mumunda maBoazi. Ndokubva parongwa program yekuti achigonawo kuwanikwa ari kuBethlehem. So there was a first kinsman redeemer. Murume wokutanga akapinda this opportunity kuti tora hako Ruth, utoro wake neminda yakasiyiwa nehama yedu, zita rake riregere kufa pakati pevapenyu. So murume ndokubva ataura mazwi asingafadze Ruth. Akati aiwa handigoni, nokuti ndikamutora ndingatadzira nhaka yangu. Mashoko ekuti ndikamutora ndingatadzira nhaka yangu anongoreva kuti murume wakaita research, akatarisa life yaRuth kwaabva, ndokuona kuti anga akaroorwa naMalord for 20 years vari kuMoabhu, vana kubvira vava nemwana. Saka pano kana iri nhau yenhaka ine chekuita nevana vachaberekwa. Saka murume uyu watarisa background iyoyo, ndokubva ati ini nazvigone kuti ndimutore. Saka netsika yaitwa mazuva aya akabvisa shangu dzake as a sign yekuti handigoni kufamba naye, handigoni kupinda naye muwanano iyi. So wakasarenda ndokubva azosarenda kuna Boaz. It's a long story but the experience of Boaz kumero. So Ruth wabva kuMoabhu wauya kuBethlehem, ari kushanda mumunda. Nguva yekuti achiwanikwa yakwana, apiwa the first opportunity yekuti amutore, ari kuti azviite nokuti ndingatadzira nhaka yangu. Saka ndingati akatanga nekurambwa auya kwaMwari chaiye, akatanga nekusakugamuchirwa auya kwaMwari, akatanga nekusatambirika iye abva kuMoabhu auya kuBethlehem. A shift inoitika murudo rokunamata, munhu achibva kwaari kubva kunyika achiuya kuchechi. Pane kaperiod katime kekuti unoita sekunge wakaipa arikuda kukuratidza kuti kwawakatouya hakusi right, kwawanga uri kwakuri nani. You encounter machallenges aunonzwa sekunge kuti ndakaita mistake kunamata Mwari. So pano abva kumatambudziko avo ndokubva auya kuBethlehem. Anongosvika nekuti aiva takutomuroora sezvaauya. Pane vakatarisa kwabviwa neupenyu hwakararama, ndobva vakonguruda vachiti uyo achiite kuti ndimutore ndingatadzire nhaka yangu, kurambwa, kusagamuchirwa. So chakazoita kuti Ruth azoroorwa naBoaz inyaya yekuti the first kinsman redeemer anga aramba. Pati inoitira zvakanaka kwazvo ndeyekuti mumunda imomo maarambwa ndomuse mumunda maakaroorwa.
ukaremba mumarorera vanobudirira wakuchinoi hazvina impact yakanyanya kana kuti munzvimbo yawarengwa iyoyo mwari wokupa nyasha wobva wabudirira nokuti shoko unogadzika tafura pamberi pavadzivisi kurati ukaenda kure nevadzivisi vanogona kusaziva mhando yamwari waunonamata sapana paruti mumunda maari kunzi nemurume hazvitondikutore Boaz was standing by and akapisa a promise yekuti wachitanga kana iwe usina kumutora usingakwanisi kumutora I'm the next in line. Kurati Ruth ane zvinhu zviviri kusadiwa nekudiwa musame field. Kusagamuchirika kwake kunogona kumurwadza but favor umeiripo ari kumugamuchira wacho is the one who owns the field. Mumunda maari mumunda maBoaz uyo akuwa first option yekuti tora anaudzwa kuti angangopiwa option yekuti tora besi but wakazomutora anonzi Boaz he was the one in charge of the field. Kureva kuti ari kurambwa nezvisina basa kuti aonekwe nezvine basa. I always tell people this kuti kudiwa kwakanaka but kudiwa naanofanirwa kunge achidanana newe ndokwakanakisa. Nokuti izvi so kune vakawanda vanokuda but vamwe zvavanokudira zvacho hazvina basa. Kudiwa kweright munhu wese anoda kudiwa but kudiwa neakafanira kuti akude ndokwakanakisa. Business munhu wese anoda kuita but raunofanirwa kungochiita rinokupa pundutso ndorakanakisa. So tine vanhu vekuti zvinhu zvinogona kuwana zvinoonekana muupenyu hwake but kuzoziva the right opportunity it's something different. You need revelation. Nekuwanda kwakaita machechi kuzoziva chechi kwaye kuenda nechekuita neupenyu hwako it's not easy. That's why the devil aswaridza kuti unopinda chechi because anozozwa kuti ndikakuendesa kwakati ndoramba ndakakubata. Genesis 22 Mwari vanoti kuna Abrahama tora mwana wako Isaka waunodisa uye naye kugomo undipe sechibayiro pane rimwe ramakomo andichakuratidza, which means the land of Moriah Eland at one of the mountains. Zvoreva kuti Moriah was a mountainous place. Saka Mwari vatoti pane rimwe ramakomo, one of the mountains that I will show you, which means kuvapa Moriah is one thing but kuziva the right mountain is another. Zvavi pese pane favor yako kazhinji wakaipa anda kukurasisa nekukumutsira dzimwe favor dzisiridzo dzinoshambidza neupenyu hwako. So panotoda nyasha dzekuziva kuti mukana wowanikwa but ndiwe here wakataurwa naMwari kuti unofanirwa kusanganikwa nawo muupenyu hwako. Joseph ari mujeri chaaida kubuda. That's why akaudza musuku apedza kurapandira hope kuti kana wabuda ukakutaurawo namambo undirangari uno kuti neni wandina mhosva. Bhabha rangu rinoti zvakatora 2 years kuti munhu azoudza mambo kuti kune mukomana anogona kurapandira hope mushure mokunge mambo arota, which means dai Joseph akarangarirwa mambo asati varota aibuda but aiva useless. Nokuti purpose yaMwari aifanirwa kubuda mujeri to be useful but unogona kungova useful bedzi kana wabuda zvine reward yekuti pane zvaurikubuda uchinoita kuna mambo kuti upiwe position. So you can be out of prison and still in prison yet destiny nokuti you've missed your time. Zvakanaka tinozvida but kune zvimwe zvakanaka zvisina kukunakira. So kungoti zvakanaka it's okay but zvakakunakira here ndopane nyaya. So tona chikafu chese chinonaka chaunoda ichi ukazoenda kuna chiremba anokuudza kuti iwe unokuda kusituation yaufanira kudya izvi izvo zvichinaka. Chiremba haasi kuti hazvinaka iwe ari kuti nyamwe zvakanaka but iwewe manje iwewe hazvina kunakira. Saka tine vanhu vanokuwadzwa nezvakanaka nokuti zvinenge zvisina kuvanakira for their lives. John chapter 9 Jesu wakafira matembasi nokubva akanya ivhu akaisa kumesai bofu ndobva atuma bofu kuti enda unogeza kurwizi Siloa. Haana kuti enda unogeza. He mentioned the name of the river, which means haisisi mvura yekuti ukanogeza unoona but there is a special river designed by God to deal with your situation. Imagine munhu anevhu kumeso anogona kutsvaka pane mvura kuti iwo pane mvura ndigeze ndione but Jesu akatomudza rwizi rwekuenda. Bhaibheri rangu rinoti Siloamu zvinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Inabva Jesu ari kuti kana ndadhida newe ndine vandakatuma kuti vapedzise nyaya yacho.
Remember, ngumwe pakatobva pana Jesu akatobva ari bofu. Nokuti Bible rinoti akadzoka achiona, kunoti akaenda asingaoni iye asangana naJesu. It's good, but Jesus is my last pastor. But you need to go deeper in understanding with Jesus ndiani. Uyu anoshanda sei? Neimwe nguva anoshanda nevamwe vanhu. Iye ari Mwari. Nokuti paakasangana nebofu, zvanzi rakazodzoka richiona kuti rakaenda risingaoni but rasangana naJesu. Kwaraenda nekupi? Silomu. Zvinorevei to be sent, kutumwa. Kureva kuti Mwari ane vanhu vaakatotumawo concerning your matter. Zvokuti ukatazonamata Mwari, kune vanhu vamunosanganiswa navo. Ruth kuti auye kuBethlehem haana kungosimuka afirwa akati ndakuenda kuBethlehem. Ukaerenga zvakanaka kuti Ruth wakauya naNaomi. Ende kunyorwa kwake zvaitotorwa mumunda kuti kana wakuda kutora minda yese chibva watora naRuth the Moabitess who came with Naomi. Kureva kuti Naomi ndaamwene vakura vachembera, but ukasatevera chembere iyoyo unogona kusarecognizwa muright place. Itsika yaMwari yekushanda nevanhu, but itsika yevanhu yekusafanira vanhu. Ruth anangosimuka akazororwa. Why? Nokuti yaari kuinga kunhenhaka aishande beauty, inoshanda relationship. Kune imwe blessing uda Mwari isinei newe, but ine chekuita nevakuda kukamba nawo neunokuendana nawo kuti ibate pauri. That's why choice yaMary kuti ave iye mai vachatakura mimba yekubereka Jesu haibve pakungoti she was a vision. Truly she was. But panene yaombe, she was in love with Joseph when lineage nekwaDavid. The lineage matters most than the character. Why? Because akava mhandara but asina Joseph life market qualified. Because naturally ukacheka zviri muna Joseph, chimwe chakarinzika muna Joseph, he was a carpenter. Carpenter basa rake kushanda nezvipikiri nemapuranga. Jesu ari kuya wacho akazobata basa ari pamapuranga akawewa zvipikiri. Which means basa raJoseph naturally was a prophetic message to destiny yechakatakurwa kudumbu raMaria. So Joseph matters most, but destiny makes shape of life yaMary. Ufunge kune zvinhu zvekuti Mwari havagoni kukuitira ivo vari Mwari. Vane vanhu vanotoda kuti uve navo kuti zviite. Dambudziko rekutanga muBhaibheri, Mwari vauya kuna Adhamu, vanoti hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese. Vakadi kuti hazvina kunaka kuti ine munhu tive tiri two. Because Mwari vaitovapo vaine munhu, but vari kuti munhu ane problem. Kwete kuti haana Mwari but haana munhu. Mwari akasvika pakunzwira tsitsi munhu asina munhu ivo vainayo. Why? Nokuti zvakavimbiswa naMwari kuti be fruitful, multiply. Even uina Mwari ukasaroora hazviti. So relationship is one of the keys to kingdom. Yekuti ukasavharwa marelationships, ukasavharwa spiritual, even the natural relationship, there are things you are going to miss. 2 Kings chapter 4. Amai vakasvikwa nemurume waiva muprofita vakaenda kuna Elisha ndokubva vanzi hazvinetsi Mwari une simba une nyasha, endai munokumbira zvitini zvakawanda from your neighbors. My neighbors, they were part of the miracle. Yet amai ava mukadzi womuprofita nekuti nguva anga ine status community yekuti ataure nevanhu. Yet miracle yemuchinja life yake inoda kuti mucommunity kwete kuchurch, musociety. Kuti magariro ako nesociety ndonamba yezvitini zvauchawana. Ufunge relationship iri more valuable than need and explain. Ndakura kwainzi kumazoe mind so mind environment is a small environment. Yekuti vanhu vanenge mune ukama all but chakaitika chaindishamisa upfu waiti ukapera mupamberi mama vangu vaindi pabhaketi voti enda pamaijeni 5 houses away from us unokumbira upfu. Saka ndaizvinetsa ndichifunga kuti asi vari padhuze nesu havana upfu here kuti ndisiye dzimba 4 ndonotora upfu kumba yechi5. Ndakura ndoba ndakaziva kuti aiwa haichinei kuti havana havawirirane namama even vainawo. Saka tiri kutsvagwa apa ukama kudarika zvatiri kutsvagwa. Ende ivo vacho kana vainawo vari padhuze havanawo basa nesu zvekuti havana basa tikatoendeko pavatipi ivo vanawo. Nokuti chinoita kutipiwa hakusi kushaya ukama nyangwe tashaya. Ruth anakuya yega aitera mwini wake, and it was not easy to follow Naomi. Nekuda kuti kuna akatombozoka kumashure ainzokopa vhangeri rakabanzwa murodhi rekunzi handigoni kubereka yemurume anokurorai. Opa ndofana kuzwa message yaise kunyepa ndochokwadi ambeyapera basa.
nokubhalukira unosaya kuti yekunzwa ile chekuita kuti nelevu yemunhu nokuti pamwe pacho zvataurwa ndizvo zviri kutaurwa padaika kumushakoleze kwauya kudomoshawo kunoitwa magadenso saka vanogara vangobika manheru unoswera ungadeni mangwana boisi takawanda taigara kukicheni ikoko mbuya akanyasa tarara kuti zvamuri mukozodya nyama zvazvinoreva musadye zvakareva mugozodya sokunzwa ikoko kunoshanda nezera kwete nekunzwa zokeraya ndigone kuberekerai muruma nokurorai kune akanzi she kissed a mother-in-law goodbye ndokubva adzokera mumwe ndokubva atariwa ndiri kuzwa beyond human mwari wenyu achiva mwari wangu but inondishoka ndinenge munhu ari kuyemura kuti mwari wenyu ane nhamusi yake but still ari kuona kuti munhu ane mwari wenyu achiva mwari wangu munhu ari kudaro atofirwawo nemurume uye akafirwa futi nevana she's a refugee akapotera nenzara akudzokera but kune vanogona kuona mwari masituations are tough to notice kuti pana mwari ufunge kuona pana mwari haasi maonero ari natural nekuda kwokuti mwari anogona kuvanza zvimwe zvinhu zvakakura pasituation yaunofungidzwa kuti apa hapo zvachose ndokubva atevera munhu iyeye ndokubva asvika azororwa kubhethlehemu chakamuita kuti aramba achitevera akati nyangwe mimakura makwegura but mwari wenyu ane potential kudarika munhu. It's one thing to follow men of God, it's another thing to follow the God of the man. Why? Because munhu ane ability yake nelimitation yake but mwari is not limited. So vakauya nesi ndokusvika kubhethlehemu iri nodambudziko apiwa mukana kuzirora ari kuti munhu ane problem nyaya toiziva osa kune vanhu vanoziva nyaya dzako darika iwewe iwe watokandamwa mai but vanhu vakafunda newe izvezvi makabva musoro maybe 10-15 years ago ari kutoziva kuti day before wakatadza spelling yahappiness andoziva unonasingakangamwe ine nyaya dzandakaudzwa dzandakuita kuchikoro naumwanzo ndikatakomana uchiri kuzviziva ine handichaziva vanozikana kuti imesi dzaimushuka pandikamesi kadiki kaakatadza munhu akakanganwe nyaya dzako bati vanhu asi mwari unokanganira zvisakubati ndopanoti munhu asi panoti mwari une nyasha auya kuri ene ikujajirwa mukadzi uyu haisi 100% correct ihuman opinion. Why? Kana munhu ane murume wake vagara marriage 10 years mukadzi akasava nemwana vanhu vanoti mukadzi ane problem whether medically or spiritually ipfungwa ikaiswa muvanhu kuti aiwa mukadzi wake asiraiti kana dziri hama dzemuno kuti tsvaga umwe ivasina kubvunza hama yavo kuti kwaiwa wamira sei vanhu vanine research medically or spiritually vane judgment yavo yekuti vanhu vakashayiwa mwana mukadzi wacho saka ikujajirwa mumwe panapa kubhethlehemu runi haisi problem yake but vane tsika yekusaidira hama yavo vasina kuita research nokuti paakarohwa naBhoazi akava nemwana saka anga asingabereke ndimano ndopatakadiscover kuti imwe relationship inomakisa iwewe usiwe problem ndizogorelemusha rimwe dambudziko rinonongedzerwa pauri harisiri rako hausiriwe une ukama nevamwe vanhu vane tsika yekuti problem yavo inozara pauri ivo variwo vanayo unonyimirwa basa unhu haasekuru iwe usiri asekuru vacho kuti asekuru vavo vangu vavakambani saka iwe hauchapinda vakamuziva seni niwe watokuvara problem yako hausiwo wakakanganisa but une senemu yakatadza takakura ndinonzwa kuti nyatso kuti ndero anocheka nebanga pana vamuziva andero katafaika anocheka nebanga aiwa ariko mberi acheka munebanga kuite reiswa kuona avadawo pachinhu chakaiswa mumaindi evanhu iri kutongerwa munhu nokuenderwa munhu haisi yake haana kana problem anotoberekawo but akapinda murelationship nemunhu anomutakudzisa dambudziko zviripo panyika zvokuti dambudziko rizongora winaro harisi rako but rinoonekwa pauri hausiri wakalitanga but end result problem iri pauri
anoona rekusikana akabitiswa pavabereki vanotobvunza dai mwanangu rusi mumbuya uinayo ndeyani ndiyo vachiona kuti ndiyanayo unobvunzana nemumwe kuti mumbuya uinayo ndeyani urati kutakura hapo pazvino muromo mukati saka itsika yekutakura maproblems evanhu tiremerwa urimo ene muridzi wayo hasi kuremerwa rokutotamba rusara mugora uyo ndourikudai zviriko kuti zvimwe zviri pauri haisi nyaya yako but wakapinda relationship nevanhu vakakunakurira maproblems mwari ngaatonge nekururama nyaya yakabata pauri isina kuitwa newe ngaibviswa akaita zvaakaita ngaasangane nazvo kwete iwewe nyasha dzamane ngadzikupupurire kune minyama nejambwa riri pavanzoro kwete kuti ane nyaya dzaakaita akaberekwa kwazvakaitwa saka vanochikudukidzira kuti ndingirobe haasi benzi kune mweya woupenzi wakatenderera kumwoyo ukapotera pawe munhu ari right but nekuda kwokuti kune mazita okuti ukaatakura unonzi ndiwo usingabereki wamavarorwani asingabereki ende iri kutokurambisa iyo isiri moshaka mulife zviriko Joseph ndiyakugona kuzviandastenda ngakusvika mwana wakamupanyasha dzekuva great leader in Egypt why ane revelation concerning life isina vamwe why because Joseph akatomboenda kujera asina mhosva but nyaya yake yaitova neevidence asina kuiita umbowo uripo maikoti famosudza but ndangadaenda nekukomana but hakuna zvazvaitika saka paanotungamirira ane understanding yokuti haisisi nyaya yeumbowo but ine chokwadi but isusu no judgment dzedu dziri valid panyika kuti ezvinongu pane evidence munhu ane mhosva saka Joseph ndiyega anoziva kuti jeri kunogona kutoendwa usina mhosva iwe ukakona rori kurizondidarika utomatsautsaya unoona kutsotswawo hakuna deeper revelation concerning zviri saka kune judgment yako saka ruti nyaya yekumurambisa nekumumakisa haasi yakadawo tinasi kutororwa izvezvi kwete nekuti munhu asina kumira zvakanaka asi right kune zvakaitika ropa relationship nemazita zvikapotera paari zvikamupa musagamuchirika iye ari munhu ari right asakuza kuti aichaipa nemuminzi ake nechakaipa nemumi but vanhu vanongoona chakaipa pauri ari kurambirwa yaasina kuita iye akutobereka hake but akurambirwa kusabereka iye achibereka why nokuti wacho watinogona kunongedzera afa hapo saka hapo kuti murume vakasikabereki zonzi wakumunyemera because akafa but mufield maari kuramba imomo there was another man still need to take care in the same area yaari kunzi azviite saka ndakuona imwe favor nepanapa favor yaitirwa Ruth nekupiwa a temporal problem kuti agone kusatorwa nemunhu asiriye agone kuzoenda kuna Boaz nokuti hausvike kuna Boaz kana wanga une rekodi yekubereka kumashure unobva watongotorwa neatanga ende asiriye ane destiny yelife yako saka kuti uyo akusiye ugoita kaproblem mbichana but kaadvantage kako kuti uende kwakanaka so it takes those who are mature to celebrate God even in times of problems because God is so faithful. They are not permanent. It's a stepping stone, but permanent blessing that is coming ahead. Kuna vanhu mupenyu vabudirira kwete nokuti vane zvavakanyogona vanenge kuti vakanyochinirwa vakaita shungu. Kuna nemwe nguva kucelebrate vaikuchinira kuti vakandipa energy. Saka munguva kutodiwa chaiko kutori dangerous. Kuenda unogona kukubatsira. Luke chapter 2. Mary alipa mwili paJesu. Haana kusuka akaongeza mabhega akaenda kuBethlehema. Mika 5:2 Bethlehema tukanya kuti mauri chabereka mama. So birthplace was prophetically announced. Buku la Mika. But watu ane Mungu akashuka pakupinda 9 months ari kutalemi. Bible ropa rati pa Luke chapter 2. Augustus ndobva aisa chiremo decree kuti munhu wese ngabve panoende musha kwake pada kuti census not it was for the first time kuti vanhu vaverenge Joseph ndobva akatora Mary vakaenda kuBethlehema vachisvika ikoko ndobva akabatsirwa kuti nguva yekubatsirwa yakakwana ari wrong place paitoda mambo emuhedhena asinganamati kuti ataure zvinorwadza ane
Akafaniswa na usiku kushinabata chipenyu mpendo wake. But not all things work out together for good. That I understand that all no negative or positive, hatred or love. Josaka rotari mambo, but kwa later mambo go to that transport kure. Sakamani transport ana anto wemba kutaendesha. Kumungi waleo kama mtumuni ta chef kumbe. So pese barushuka na muziko kwa mtu mwalimu ndisia. Iti mwalimu ite ni mtu mwenye chikonzero. Na muziko ombe mpela. Kudi walenga nyasi kafano kukuda. Kana mkuranga ni kwa wrong time wabiswa kwa right place. Jibo ino zimara ya ila mjibo ili kureno baba. Waneleze maitunga ni wana Moses ni shongo ye kore. Baka shika pamara. Usatuma watu utifama ni kuna nusu mtu wa mwani. Ushaya mbura 3 days. Ba mwotu tayi mwana ino baba. Usima kama mdamu. When people are not mature in the things of the kingdom, when they face a problem, I don't judge the leader sometimes. They are the man. I am not Moses akashika ni wanu kamara. Kaibani mkureno baba. Mwani wakamurati za dandara akakanda mkureno katabira. Wani wakafara kutabira kemura wakamwa wakafara. Bacha ifanu wakufanza. Utaka kukuza machi. Ugawa kwae. But the so far saying, you know what I think, I will show you the advantage of this. Who does it place moon is a one. So my wife is not lazy, and I said power. For me to preserve this water of Shikabawia, so that I could not remember that I should have pano pizza for one. But let's not shoot up on the same minutes. Nothing, none of what I think it when I didn't see everything. Blessing. No, that was the way to preserve the water for Israel. No, they can tap it and wish kapera. Ada guy named my own name. Fuba makatora na kuyeku. Danga ni mariachi ko. I know by ko ya. So kulaba kumbura was a blessing. But it was not by revelation. Na mtu anaitesta unoboy kana utisema basi tabani baba. Chani tu mshike hicho baba marada kutokunatizai. Kutilakana ni nene mfumba kuvakari. So mtapila ya to bonus kubaga no blessing. Roho ya kuza ubeleke kanishko kurami sana. Uchaona mtu unobere kama yaka mukiyeka a reason kudusato ministry. Why would you want to shut the shoe up to them witness 21? No, the shoe of reach out the mambo, right? I teach them kind of wrong to say. Sumba Kadasha is one proof. Kutuyana Maruya Anna. Telemuno Utasha and Namus was walking my man see. Bana kuna mtandao kusia mu process but laini wewe purpose ya display. Yesu pamtiti baba mtu eli na masaba gatani. Kuna mtu mwali wangu malisiri anga sina kusiwa. Alright, anga asiwa kwa mawazo. Mwali wangu mapindira kwa agenda ya ida kwa mchijikwa. Nokuta hoko ni mdeura ropa usina kubaiwa. But how ya mdeura ropa mtu wale wapone swe. Saka Yesu anayambai na mwali afi. Saka mwali wangu suduruka mtu afi. Aka familia jite. Wanu sisana na resurrection of Israel.
So the process sometimes, you need to say, but the purpose and the end result, you will testify. So I know the plans I have towards you. Why don't you go on process that you didn't pay for most of the things should be fruitful. That's why I demand to understand the ladies. But I see it. What happens? I don't know what's going to happen to something. Nobody discover what I see value one that process and pay. Pain is there, but the gain is far better than the pain. Because one end is out of my words are no problem. Don't understand the future. So when you do the Gaza, Shandane, putting on the Mamuda Egypt, which is found by 9. Only the Mukwenda. Also, Egypt, I should have bought the Canaan. There's a desert along the path. Land will be a promised land. One time about being a land, it's not promised. But I want to show you the blessing part of it. One time you desert bless, but the desert are not affected. Both buying for a better life in the desert. Every morning, I'm not going to say, but most I go to my Kumatin. Over Kuchimbo, to the material. I mean, when I release my little of my Juta, I already did one 94 years when I see. Then I see what affected. These are what the problem to mine. I want to bring it up to move up. Why was can I any protection that you offer? You'll be in a desert, but the desert will not affect you. The economy can be, whenever I tell me a season, God is good all the time. All the time, God is good. I don't know why the economy, I can't tell you about the company. No one, I control a time, table. You couldn't have done for that. The bishop will not be back up, I'll pay the Gobaga. After 1 week, you know, after 2 months, you know, after a year, you know, I show you. So she was almost the camera, my utility, or I don't miss out my utility. Once there is a role to play, Yako Semu, you know, it's better than a denga with the leaders when I come in peace. I'll do this teaching. I always talk about this verse 1 today. Matthew 6:6. Teaching about China to say that later. Maybe see the 16 by today. Kamamu you get to be like Bakawanda over it all. Maria no owners of later. The God who sees what you do will reward you. So prayer attracts God's attention. What you do attracts what? So I'm talking encourage you. What prayerful, and then I will encourage you to do things. In combination, answer your own child, you don't demand a prayer attracts God. What you do attracts reward. Sasa legit, wanachukara mimi sote, meja wanachukara mimi sote. When you time you to chema, the principle remains the same. Wanachukara mimi sote, wacha kwa ni mfano meja wanachukara mimi sote. Wanachukara mimi sote, those who plant in tears, not those who plant tears. Atifana jatina itire mwanita kama ufana na kutiriza tulofana wiki na mwana. At your own level, at your own capacity, God demands your action because kutenda kusina mabasa kwa kafa. But kuli mklasi ya kutenda, but kuli mklasi ya kafa. In other words, I don't statement is straight. Maybe 6 nigga I'm never good. God does not answer prayer, He answers the one prayer. Mwalimu anopindura munamati. Was kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka the God who sees what you do. Instead of it, the God who hears what you say. So by saying, it attracts his attention. Amai anafi mwana chinoigwa pagedre naye vasangana na Jesu. Jesu akaenda kuna amai akatinyararai, akaenda kanomusa chituna. Ota chaenda ida ndoda akatanga musa chituna, mai vaibonyara automatic. Wachikuva chemedza mwana akafa. Saka kamuka audzonzi nyararai. But in that, just I tell you,
iye anisimba nomuudza chitunamba ndatanga maridza nekunyarara imbo chituna chiripo chakapa mai kunyarara kuziva kuti ari kutinyarara ndiyani. So kumuziva nekumutenda nekuita zvaataura kunoita kuti akuitire zvaungochida kutaura. Saka zvino zvino Mwari zvaanokuitira usina kuita prayer. Why? Sometimes he hears your action. Action yako inotaura. Watoto chimwani action speaks louder than words. Ruth wauya ku Bethlehem. Enda ana mfimbo location ana mfimbo akumba chifamba marai kumunda. Angatule kumunda kuzoshanda lokubva onekwa kumunda. Akaonekwa kumunda achishanda. Sei achishanda anoda kubatsira mwini wake achembera vari kumba. A good heart yakalipa breakthrough. Check your heart. We are blessed to become a blessing. But you know kuti akutozipromisa zvake so zvakuti zvikafamba munaita mudumbu. Saka kuti vanosaite mudumbu achifana kutomufamba. What's your reason kuti unochembera? Unoida maditira zvakati kana zvaitwawo zvodii? Unozati chakakunza muchechi ndochinokukhipa muchechi. Kana wakauya nokuti waida basa ukati wano zvakaoma kuti urambe munhu akamupeneka kana aya president. Unoita rari futi wawina. Unotungamirira unoita rari. So tine zvikonzero zvakatunza muchechi, but the reason that must keep us in here. God is good. We need to worship God and do whatever He says. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. Unowarumeteni vari maperembudzi. Jesu avaona vadanidzira mwanakomana waDhavhidhi ndidzoreiwomoni. Bhaibheri rakonoti Jesu akabati endai munozviratidza kuvaprista. Kunoti akavatuma ana kuvaporesa. Vanga vane maperembudzi chavanoda healing. Ndo vhesi 1 yakandichallenge. Andambonzwa Jesu achiti receive your healing, be healed. Asi vanhu vakapora pasina kutaura kuti healed. Vakanzi endai munozviratidza kuvaprista. Bhaibheri roti variporoti kuenda vakapora. Obedient to the word. Inoita kuti zvaunochemera zvisatiso. Nangu kazhinji ndinobatwa pamusoro usingadi kubatwa mukati memusoro. Iye Mwari wacho unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Zvimwe zvatinochemera kuti Mwari itari vakatozviita kare nokuti ukaziva chekuita unosangana nezvavakakuitira. Fana akauya pana kanika mukomana kati 3 years akauya akati ndinamachirifundisa. Ndakuda ndebva namadhokati kura dzobuda. Basa kune zvinoda machiritika zvisingade kurera. Ingatikire ndebvirapo. Akangokura kuti dzatobuda. Dzakamirira time, kwete need time. Kune zvinoshanda nevheri kurapa kwako kuita nekuziva Mwari. Haufanira kuramba uri mwana mudiki pakunamata. Learn to grow and mature. Unokura sei, you feed the word. Unodya shoko raMwari kupa kukura. Wadya shoko racho, you exercise. Exercise is not to develop my muscle than just eating. Learn to practice the word. I don't want to change my power life and where's the change? Where's our teacher change? I don't want to buy the Russians of I did. I'm pretty good. So that I discover what you move, I'm in an hour, but I hear this over. That one is never next, but it's the same principles. Giving a woman, not giving a child. I'm not just eat up to food that I see, but I don't get my little cigar. But I'm going to chair of one of those at you. Now, let me go to my party, but also on zero. I said, you want to eat up at that. You need to go to the fair. My patasi was not my use. Who am I to that? Who shall I mind you? I will not change what change of that I will give you. But I'm family. People must give and do things in the house of God. And then take the one He blesses you on that. Yes. Ruth aishanda Mungu, mbele kaita ile mume Mungu.
munda dzautsvaga dzisiricho tsvaka Mwari nenyasha uye nemwoyo nevamwe uone kutendeka kwaMwari mulaifu mako. Vanhu vanetsika yekuti andita kwaMwari uko kana muchinoyo kwandapinda kumaronderayo kumarondero kwandapinda kuchechi chechi nonoraiti but haugoni unenge wakajuta vanhu pete Mwari haugoni kutsotsa vanhu unotsotsa vanhu nokwa kwaya kuzororwa unosangana brother futi wakabvawo pamutani kwaya kumarondera vanhu kudakuroora vanhu kuchechi kwete vakuzonamata munotozoona namakumba kuti apa tinenge semutimu apa first seek the kingdom of God and his righteousness, all things will be added unto you, all these things will follow you. Kune zvinhu zvokuti hautsvagi ukaenda pa-right place zvokutsvaga kunza Zakeo. Zakeo aitomboda kuona Jesu ndokubva atadza, but Jesu vakazoona Zakeo. Kuti aitsvaga zvinofanira kuti zvichimutsvaga because Jesu vakaita vatadzi ende mutadzi number 1 aizikanwa mujeriko ndezakeo. Zvino Jesu paakave mujeriko atsvaga Zakeo. Zakeo kuti ndoda kutsvaga zvomutsvaga. Saka ukazvitsvaga unozvishaya kusvika waenda mu-right position yazvinouya kwauri. Ropafadzo yaunochemera nekukumbira yakavigwa mukuita zvinotaura Mwari nokuti ivo vakatendeka pashoko ravo. Vanhu pavakatendai munozviratidza vakapora pasina kuti receive your healing. Ngati pane kumwe kuporeswa kudzikirirwa nekukomorerwa naMwari kunongowanikwa mukutendera zvaanotaura usina zvawataura. Kuapply a principle kunodenga grace mukadzi ave the issue of blood anotokoti ishe ndine yangu ndinabatirei akauya from behind akabata the hem of the garment akapora. Jesu akatobvunza kuti ndiani andibata, leti akuti ndiani andibata munhu achatopora but hatisukuzivana. Saka anopora sei tisikuzivana naye aziva pekubata. Zvimwe zvacho hazviri kuzivana namufundisi kungoita zvinotaura Mwari. Uchatoona kuti unotomira kuti kukura utoshandisa zviri kufamba munhu. Vana vakaziva zvekuita vanosangana nezvavakaimbiswa naMwari. Bhaibheri parinoti kumbira unopiwa, zvinoreva kuti kune zvimwe zvinhu zvausina kupiwa naMwari zvakapiwa vamwe vanhu. Learn to respect people. Haukumbire munhu usina respect. Ndozoti anokumbira nerespect unoziva anokuti maswera anozokorora maswera yacho. Ndati maswera kana maswera. Kukumbira system yekuti must be disciplined. Kana Bible panoti gogodza unozarurirwa. Asi kuti pasato asika breakthrough. Ruda discipline. Gogodza respect vari mukati. Ende gogodza kune skill. Pane gogodza kuti vanotowedzera ukiya vakuchi. Anokuona kuti statement yekuti munhu haabatsirike. Hazvino kuti haana dambudziko. Pane kuti haabatsirike. Kuti dambudziko rake haana skill nediscipline kuti tigone kumubatsira. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akawanikwa naBhoazi. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akaroorwa. Haana kutsvaga murume, akatsvaga basa rekusapota amwene vari kumba. Check your heart towards others. Moyo wako pamusoro pevanhu wakamira sei? Kunzwa munhu achitogadza chakanakira tsika kuba kwemunhu ndochaukaipira. Iwo asauziva kuti Mwari akuenda kudzimba dzevanhu. Kukakukura kuchaona kuti Mwari vatumwa vatatu vakaenda kumba kwaAbhurahama. One of them was God himself. God paid me the visit. Ili mugade kotonerera Mwari vaikuuya kuzofita fellowship nemunhu. Mwari anobva akachakwara nevanhu. Iwe chawakanakira utsireko. Kuipa kwako. Unozoti Mwari chaya vaitoenda kunhamo. Ukaenda kubhuku raDeuteronomy 33:34. Do you know that Moses was buried by God? Pakafa Moses vana havana kuenda kunhamo, kuenda kunhamo ndiMwari. Vanhu vatozoziviswa naMwari kuti Moses afa. Rinototi and God came down and buried Moses. Still today, hakuna vanoziva kune guva raMoses akavigwa naMwari. So imagine those days dzichibvunzana kuti wamona mudhara taenda kunhamo. Kana bhuru rako achapasaga wanoenda kunhamo. Iwe hauendi. Kana uri mwana waMwari, you carry the character of your father. Kana uri mwana waMwari, unhu wako kwako unofana kufunga kuti uyu. Kana tauya kumunda ngatishandei.
pane nyasha dzinozarurwa tiri mumunda kwete tichichema tichishumira. Akatanga kuorganizewa nemashandiro akaenda kukura kuti so challenging. She was working so hard. Zvokuti Boaz baba yemunda akatobvunza kuti ko uyu ndiani uyu? And the formula kuti munhu atanga kushanda kubva kare asi kuzorora. Akatanga kuorganizewa nekushumira kushanda. Kushumira mufield muimba yaJehovha. Kune ropafadzo kuti nemunhu unoshamisika zvawaifundzira kuti izvi hazviitike muupenyu zvinoita. I've been living testimonies in the process of saving God, winning souls in the streets. I met a lot of delivered testimonies. One of them, 2022, in Israel. How I got there, somebody akafuna nemanifesti kuparidza. So why now? Why funa? Nanakapata umbrella na nakamera mveranda show. The man is based in Ireland. So akadalika nepo. Nobva sitsvaga namba dzangu akanifonera kuti dedication yawo inayo paso winner. Yati challenge. Nguwa yakati ndichaenda holiday kuIsrael. Do you want to go? Ndikati ndikubvunza yes. Ndoda zvimwe. Do you want to win man? Ndege kuIsrael. 8 days room hotel. Ini ndinoti do you want to win? About me too. But what am I saying? I know that I wrote up one day I'll be in Israel. I know that I wrote up one day I'll be in Palestine. I know that I enter a dream that I'll fly out of Africa. But when I get actually beyond my dreams. Why? Nothing field. And I was struck, nothing field. Root and recognize what? Some people don't know it. Shamisa, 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 I don't know Shamisa, I don't know Pika Muta. They all know Shamisa. Rata, the family is at the gate. Takabu family, no details at all with cheetah. At your level, it's your own capacity. And then you don't follow it because I saw. Yasha kama chazileta manzi. Zaka download wa kushika malevel zese. That's why Jesu pa akauya anakuya mudala. Akatoya ndiki nje wasika bonesho ombe muneta oshimapamba. Asika zibona kutenga moto kutenga userevita. Asika bone moto chayo kutenga matoi. Akatoya mpani. Bila kimesi muone mkana. The door and the opportunity for you to serve and do things is still open. Ndakati wanabeli baenda kusayoja vakatena chiwani mwanangu vanoisiwa kuva kupleja nokuita zvinhu mwai iwe mwana uchikora una chinhu but make sure kuti paholiday chechi aitsvage caretaker anocheka loni nokuita take of the church iwe wakagara mwari anoshumirwa futi nesimba rako. I believe God for a job. I believe God for a job. What are you doing in the field? You should not demand your labor, not your money. Don't you know? I want to cheat up on Mushkona. Hakuna loss pa kushumira mali. I believe in testimony of the grace of God. Hakuna loss pa kuitira mali. Mukura kusoro akatindika zvekudaro. Hakuna loss pa kushumira mali. You can pray amiss, but you cannot save amiss. Pray, you know, when serious about it, kushandira. Anaona marui. Anita chini. Anazonyasha. Faith hiyo iliko. Chimuzomchaka prayer simunda. Anamda namo kwa prayer route. Kutishenda wewe kuna Bethlehem ita kutwanda uone uishe. Akamaketa hati yake. She was taking care ya mwene wake. You know, it's not easy to watch murumwa kwafa. Uramo to kumsamu ile murumwa kwafa. But she had heart outstanding. Wesi kimamsina mwana ni mwana wao. Usana shwata mwene wangu mfuno mshando wa seva. It's not easy. Akaenda an extra mile in saving, and the blessing was too much. She was on prayer. Kingdom Yamara in a master key in my keys. That's why Jesus said to Peter, I give you the keys of the kingdom. When we Baba anyone who knows Jesus, but it's Baba Mutata. Because of that, Jesus said that Jesus no bad Jerusalem.
zverudzi zvine maudzi nemaudzi, zverudzi zvinoda kunyengetera nekutsanya. Kureva kuti kana maingonyengetera musina kutsanya, that's why pasina kubuda breakthrough. Saka ziva kuti zvaunotsvaga ndezverudzi ende zvinodei. Chese chinhu chaunofungira kuti ndochipirira mugomo, chimwe chacho kuda kuburuke mugomo uite basa. Handisi kudzikaredzwa kupira mugomo, but mosiyacha zverudzi rwako zvikunetsa, zvoda gomo here zvoda kushanda. Ndati unenge mukomana apfimba musikana obva arambirwa kuti hauna mari. Panokuti atsvage basa anotsvaga musikana. Saka hamuna kutarisisa. Nyaya yacho yanzi hamuna mari, kwete kuti hamuna lavu. Hapana kuti hauna rudo, mari. Wakutsvaga munhu wokuda futi. Rudo unarwo, tsvaga basa. Zverudzi rwako zvinodei. Musoro wabatwa wanamatirwa, munhu ukuitei. Ufunge zvizhinji zvaunoenda ndozvine breakthrough, zvaunofanira ndozvakusvitsa level yauri. Zvausingafanire kazhinji ndozvakatakura blessing yako. Vanhu Mozisi akatumwa navanhu akaberekwa for a reason yekutaburitsa vanhu navo. But Mozisi paakaberekwa ndiye akatanga kuburiswa nevanhu vati nokutengesa kuna Faro wakauraya munhu. Pane kuti vanhu vabude muziva kuti ndiye akaburiswa. Why? Because sometimes chataurwa naMwari chaunzwa naMwari ndochausikane ende ndochakatakura zvaunofanira kunge uchida. Enemy yemunhu auya kuchechi anoshaya inguva inotaurwa giving. Ndopanonzwa kuti chechi toida hedu but wasokuza kuti achikadzi akaenda kuchechi so vanopita muromo asi wakauya uri mhene. Research yako handiri kuidhauta. Wakati uri mari dzako saka wakutoitwa muromo nekupa. Kana wakauya uri muromo ari kukomplena kupa. Ende chakakuita muromo chacho kunzobva uchitsamwire. Saka ndiye hauna problem naye. Une problem nekuchechi manje. Ivo vati vakusi upenyu hwangu hwakadai. Usade nokupinda kuchechi kwacho. Kana kuchechi unopfumisa mufundisi. Iwewe panachigona kupfumisa mufundisi mumwe munhu okumozvipfumisa wega unozvimakirei? Iwewe unopfumisa mufundisi wewe kwaiwe wati ungozvipfumisa wega wogomira zvakuti ungozvipfumisa hakunokwanisa. Wakaibasa kupe mufungo unorwa nedestiny yako. Kunda kunakidze munhu wese kurongwa kwaRuti ndokunonakidza. Mwari waRuti vakamurangarira akatorwa naBhoazi kuti atisenge kuti akatorerwa kupi. Mwari waRuti, Mwari waRuti anopa munhu simba rekushanda. Mwari waJosefu makanomuita mambo kuIjipita. Kuna mai Potifa vanotizwa. Iwe watotizwa iwewe. Makapateti nyasha akauraya Goliath. David was already anointed vakatumwa nababa vake Jesu kuti enda nechingwa upe wakoma. Iwe unozwa kuti unenge anointing watori protocol uchatumika. Anamusunga baba ndakunouraya Goliath akatumwa. Zvokuuraya Goliath chinhu akasangana nazvo mukutumika. Pamwe nenu breakthrough iri kumberi kwekutumwa enda uchatumika. Tito basa rakati pachechi haudi. Ungoti I believe God for something great. Roka kwenyeswa kumberi kwedambudziko. Vanotora vanhu vari mature kuti vagone kuziva kuti I will do this because God is so faithful. Vanyori vafanzveri kumundo wokiti moyo wako wakamira sei towards the house of God, towards other people, towards your community, towards the muriye kwako. Disadvantage yekuti abereki yanga temporary kuitira kuti Mwari vakunzvengesa. Kune vanhu vanofanira kuvanzirwa potential iri mauri. Nokuti kune vanhu kuti vakazivaone potential vanokutora vakuabhusa. Nokuti tine vanhu vanogona but vari kushanda area dzavasingaappreciate zvakanaka. Zvaunoita izvinono unoita mari nazvo kuti vakanozviitira kuvanhu vasina basa nemi. Why? Because vakakasika kuona chiri mauri vakakutora. Yeti pane kwawaifanirwa kuenda kwachinogamuchirwa zvakanaka. Ndakosaka nemwe munhu so aishanda musaloni.
munhu aigona iyeyo, but waaishandira wacho mari yaaimupa. Gore raakaona chizango chekubva ipapo akanoita ega, hazvina kuita gore kuti avakeiva. Chipo chako chikazikanwa nematsotsi unoshandiswa. Saka Mwari vakaziva kuti uyu mukadzi uyu munhu akarongeka kanaka anofanira kumupa Bhoazi. Saka pane uyu ngaaone problem, asi Bhoazi ngaarege kuona problem yacho. Iwe unofunga kuti Bhoazi paari kuti wakasatora ini inotora, uyo obva ati anditore because nhaka yako inofa haabereke kuzodii. Unoti Bhoazi haana kuzvinzwa, haisibereko chemukadzi uyu aiziva. But pane nyasha dziripo dzekuti pane negative report kuna Mwari une nyasha newe. Ausatomboona kune vanhu vanodanana zvekuti kana ukataura makuhwa akaita sei unozorwadziwa uriwe. Kuti mhasha haanzwe. Tatopa ma-screenshots haana basa nazvo. Chero pasociety ine problem wani ukanyanya kudanana hama dzako hadzifari kana uri murume. Vanoti wakagadzirwa. Asauzive. Murume chanodana nemukadzi wake hama dzako hadzifari. Tine kakaita African syndrome kutaiwa. Ukaona nyika kuti isanikudzika munokutenda dzimai muso akuwadzwa. Kwafika kuna rudo. Unokuwa munhu. Unisana kuda munhu akagadzirwa. Usachikudzwa kune rudo chemshe. Sure, my time is done. But the message the problem you have today, I see problem. Continue to trust and believe God. You are going somewhere. Kule valikulanzi wana Mwari zvaunogona. Nokuti vakazviziva they will abuse you. Uya akazviziva kuti unobereka, anokutora ende kana akutora kwagwaza kuchende. Unoramba uchishanda mumunda maifanira kuva muridzi wemunda. Remember paakatorwa naBhoazi ndiye muridzi wemunda, ndoanga atova madha mumunda iwoyo. Mumunda maaishanda achidongerera akazononga muridzi wemunda. Akawairwa nyasha dzekuti maaishanda ndiye akava muridzi. Saka kuti uve muridzi wemunda iwoyo, vasingaridzi kana vakuda Mwari anovaonesa problem kuti vamusiye. Imagine aitorwa naBhoazi ndokubva abereka, saka mwanga wamusiya wakanzwa sei? Vanoti apa Mwari vanovanzirawo apa, unandobereka kwavo. Ndine mhepo. Osa kune vanhu vanozobudirira vanhu vakambouya kuti ivo ukavaitira rafu. Nokuti Mwari akakuvanzira kwavanoenda. Do you know even president chacha vaitombova mwana wechikoro vaitombova mukomana kumusha kwavo. Kune vasikana vakatopfimba vakatoramba. Vaana gogo zvekuti vana gogo vanotodza zukuru kuti ndakatoramba iti. Pazukuru ndahasha kuda kune mhepo gogo. Ndakatoramba ndakatosenda usizvezvo. Chiri mumunhu kazhinji chinovigwa zvikora. Unochitira pane breakthrough yako nokuti wakavanzirwa. Murume muBhaibheri panakanamati wakatuna Jesu wamasimba ose. Akaya aribofa akanamatwa akuona zvanzi rukone zvanzi vanonge miti. Munhu anoona vanonge miti pamutuma munotsvaga huni anotema iwo wokutaura naye. Sinoonera ake nature respect nevalue kuvanhu. Dai Mwari akupa maonero akanaka. Ufunge kune level yepain inoliga ino blessing. Pamuchinji pambavha naJesu vanga vakaongerwa zvakafanana nesauti pakorosari zvipikiri rese. But kune mbavha yakaziva kuti nyangwe tiri pazvipikiri takanovererwa uyu murume anotidya upenyu hwangu. Ndobva atoti Ishe kumunhu ari pasekulevel naye. Kana makuuya mumambo wenyu kundirangarire, ari kuudza munhu akarovererwa saiye kuti Ishe. Kune vanhu vakaonerwa nyasha dzekuona potential pasingaonekwe nevamwe. Jesu akatoti zvirokwazvo ndichakendinewo paradhiso. Ari kuudza munhu ari pazvipikiri ari pazvipikiri futi. But ane mamwe maonero. Madzimai angu ari kumba kuti tine vana vatatu. Pandakavapfimba vakandichikwana. Anga achipotsa. Kwana muna bishop une shuwe. Anenge achiona chirimo. Ndianozokwana mandiri aizvo. Vaingambe mesemwe. Pane breakthrough neblessing uye nemaonero kwawo. Uregere kuchinyira panochiita upenyu hwako. Uregere kuita rafu unozobatsira upenyu hwako. Murume akaramba Ruth Moonga akashamisika. Pakuberekwa Jesu, pakuberekwa David.
Kristo. Nikuda kwenda wewe kuchaka nyanya parani. Hiyo unachaka nyanya kwa maushani. Mungu anyame nyaya zakawanda. Mu Bible munana Moses walimo. Akato muhora mu mkazi wa Ethiopia ekusha ituma. Sisi wanje wakatopopota milio. Chokoleti do not intermarry with other tribes. Mozana tourani ichipita akafushira. Imozo deliver notungamirira vanhu. Ukatotsvaga nyaya pamuna ushaye. No wakati mwadozo kupisa hembe. Uneshaye nyaya pamuna. David aiuraya vanhu vachivatorera vakadzi. Vanoni nyaya dzavo. Abraham asvika kune imwe nzvimbo akati uyu hanyangadzi yangu ari madhamu. But asiti shamwari yamwari. Dzimwe dzamwari dzake dzinenge hadziite. David murume ari pamwoyo wangu uoneka nyaya dzaDavid. Ndokanoti Mwari akada munhu ada munhu mufungo. Izvo unosakadai hazvichinje Mwari. Mwari kana ada munhu wake anenge ada munhu wake. Jacob ndakada Esau ndikareka atopedza. Ane zvikonzero zvake nezvaanoziva. Nyaya ndayanaye masikati anhasi. Chimwe chauri kutsvaga chiri mumunda. Save. Do what God wants you to do at your own level, and you see you attract a blessing with your hands. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka mukombe ikapu isystem zvobatwa nemaoko. Anointing comes over your head, but what you do attracts overflow. Zvinhu zvachemwa nevanhu kudai Mwari akutira zvakati ari ready kuita ine zvimwe akatozviita but zvakamirira zvauchaita kuti zvipenye zvaakakuitira. Opa akadzokera pachitauya kumunda ndine varume tu atanga kuramba Ruth naBoaz. Kuda kuti vari tu vachiuya varume tu vanga vakatomirira. But mumwe haana moyo uye haana maonero anomusvitsa kuti zvinhu zvake. Unodzoka zvinhu zvako zviriko. Ine kambani ndakabuda basa nditi pana hapana mari. Changobuda wiki ino kuti hapana mari. Next month ndakazwa zvinorwadza. Tamungu akazozviona sho kuti mari shoma saka takapiwa masitendi. Unoita roja mawakatiza $5. Continue to save. Amen. To save our country, the God that knows what people save value. Why? Because God is so faithful. Tine zvinoona matirwa kuti Mwari vaite kune zvinoitika nokuti uziva zvaunoita. Kana mamira akaita zvinhu at your own level, at your own capacity. Mwari unonzvera mwoyo. Mwari unoona shungu nekunzvera mwoyo. Do what you're supposed to do. Uone kutendeka kwaMwari. Zvimwe hazvipindirwa kuprayer zvimundu. There's a popular saying anaita kustel film. Kuti prayer idzinge nhamo idzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. So tonakuona hapana kana mweya. Vanongota kushanda saka hapana ine. Prayer aidzinge nhamo idzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Anofunga pane ndipo dzinodaika namatirwa. Ukaroiwa udarika zvaunoita, zvauna mboroiwa. Akusashumira zvako kusashandawo. Ukaroiwa unodarika stage yauri. Iprinciple yakuita override uchiignore. Uchiti, iyo hatina kuya kunamata achikunyengetedza Mwari. Saka uchiti kunyengetera. Pane zvinofanirwa kuitwa. Shoko riripo ichoice kuopareta mariri. Inaitwa kuti red robot inomisa mota kusvika ndakudrive unokumira kune chido. Ndinokuda riri red. Chitori chido. But une makwenzi dzekupinda riri red ukashaya choice iyo. So ndakusira choice to save and to minister unto the Lord. And truly you will see the goodness of the Lord. 2014 ndipadzidza pastreet pedu pana festa. Somebody asked me ndapedza kupadzisa kuti akufundisa taitwa zvakanaka neshoko. Mukufamba sei kuenda kumbanga. Anchaenda pakomba pabhana parengema pari. Ndiende kumbozvenzaiwa. Andiipa sei mane kasi nditenge mota. Anabvira ndanamatira mota. Anambozvifunga kuti ndichadriva yani. Ndaizvi driver yani. Ndikwadza mota. Pandaibva kuwadzana tsoka cheka street. After preaching, somebody from Pepe akanditi nhasi kusvika nekurengo. Ndafana nditakurenzai. Andipakasi vakunotenga mota.
just like that per street. Somebody else, akanyaka idiki kwa uri pandiri chinjakakura. Yes. Tikura moka road, chimuchombe. Zvinoti kwa budget kakurisi unachiseva so. One day, 1 hour preaching, and they said, I was serving, not crying or begging, serving. Your blessings in the field. Chau chaka chimunda imomo. Alishumira alishanda kumunda akaonekwa. Rebecca kutaro wena Isaac Eliaza paakatuma anotsvaga musikana kulocation anotsvaga beauty. Bible not akanogara patsime akati achandipa mvura uye achapangamira mvura ndiye ngave mukadzi waIsaac. Isaac mukadzi wake ane chekuita nekushanda. There is a blessing connected the way you save and work. Tesa atingaparidze une chako chikamu. Tesa atingaimbe kukwaya une chako chikamu. Make sure kuti pamwari hausingozogara uchinzwa shoko. Shoko raunonzwa put it into practice. Ita mwari ngaaise burden mauri concerning a certain area, a certain field, and you know what you must do. Ruth angasi first class munda. She was a gleaner. Ainonga zvakasara. But akadonga muchironga mune zvakasara aita nemoyo. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengetere. Thank you so much.